Vakomborere vari vakuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Pazuva nhasi ndine nyaya yandinoda kuti tidzidzisane nekushumirana Mwari vachitiitira zvakanaka. And I want you to be ready for what God is going to do in your life, because I really feel that there is something special chakadzirwa naMwari pazuva ranhasi kuti mutendi akopafadzwe, akomborerwe, Mwari varambe vachimuitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. May I draw your attention to the book of Ephesians chapter number 1 verse number 18, and of course 2 Kings chapter number 6 verse number 17. Ephesians chapter number 1 verse number 18, and 2 Kings chapter number 6 verse number 17. And the Bible reads in Ephesians chapter 1 verse number 18, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. 2 Kings chapter number 6 verse number 17. 2 Kings chapter number 6 verse number 17. And Elijah prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes, that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elijah. May God bless the reading of his word in Jesus' name. Amen. Spiritual eyes. Please come after me. Spiritual eyes. Maziso Emweya. Ndichakukumbirai kuti munditeerese nechikonzero chekuti ndinoda kuti tibate zvekutaurwa naMwari pazuva ranhasi kuupenyu hwedu sevatendi. Ndinoda kutanga nekudzokera kumashure kuna Genesis chapter number 3. Patinoona isusu kunyengerwa kwevanhu vekutanga, kunyengerwa kwaEve pamwe chete naAdamu naSatani kuburikidza kwekunge ari paakauya through the serpent muzita raJesu. Amen. Chekutanga chamuda kuti titange kuona ndechekuti Satani achiuya kuna Eve, ndinoda kuti tinzwisise kuti he was coming to manipulate the word, to distort the word. Anytime Satani paanouya kuupenyu hwemutendi, anouya to manipulate the word, anouya to distort the word, anouya kuzopa imwe meaning isiri inorehwa naMwari pakutaura kwavanenge vaita kumunhu. So the devil tries to give a different meaning from the correct meaning inoreva shoko raMwari kuupenyu hwako. Anytime the devil comes into the life of the believer, shuku dzake ndedzekuda kuti mutendi aone shoko nemamwe maonero anosiyana kana anopesana nemaonero azvinoitwa naMwari wamasimba ose. So we see there is a dialogue between the snake and the woman. Chekutanga chinoitwa nenyoka ichitaura kumukadzi inoti, ndizvo here kuti Mwari vakati. Praise the name of Jesus. Ndizvo here kuti Mwari vakati. Ndosaka ndichitenda kuti ukangoona Satani atanga kutaura nezvaMwari, tiza neupenyu hwako. Nekuti hakuna chakanaka chinogona kutsanangurwa pamusoro paMwari chichibva kuna Satani.
Be very careful when information comes from a strange source. Ndimechenjera mazuva nasi. Mutendi anofanira kuchenjera kana kukure alert when information about God comes from a strange source. When information about God comes from an unfamiliar source. When information about God comes from someone who doesn't have a relationship with God. Hakuna chakanaka cha unowana pamunhu asina relationship na Mwari, especially kana achitaura pamusoro pezvamwari. Fandiitire amen yakanaka. Now I want you to know, ladies and gentlemen, kuti information yakatanga kuunzwa na Satan kumudzimai yakanga ine intention yekuti aifanira kuita zvinhu zviviri. Number one, to doubt the message of God, and number two, to deny. So the intention yemuvengi kana akauya nepfungwa yake pamusoro pezvakanyorwa naMwari pamusoro peupenyu hwako, intention yake ndeyekuti you have to doubt the word. Chikuita kuti vanhu vazhinji vatange kusaona kubata kwaMwari muupenyu hwavo ndechekuti Satani anotanga aunza information inounza doubt. Remember, the Bible says that faith cometh by hearing, and by hearing the word of God. Even doubt comes by hearing a manipulated word or message from a strange source. Ndinechenjera mazuva nasi. Saka Satani ukaona atanga kutaura shoko rine chekuita naMwari, ziva chinhu chimwe chete, arikuda kukupa mamwe maonero. Ipapo ndo pandida kuti tibate, arikuda kukupa mamwe maonero. So information brings about deception. Ndinechenjera mazuva nasi. Unoziva kuti kana munhu akatanga kukuudza zvakaipa pamusoro paumwe munhu, even iwewe wanga usingambobvira wakazviona, chii chinoitika? Panouya a new perception yaunzwa neinformation yawapiwa, unotanga kumuona maonero akasiyana. Remember kuti mudzimai uyu pamwe chete naAdamu vaigara vachitodarika padhuze nemuti uyu, because pedyo nemuti uyu zvinofanira kuzikanwa kuti pakanga paine muti weupenyu, the tree of life, and there was a tree of the knowledge of good and evil. Kureva kuti vaigara vachiuona muti uyu, but vaiuona semaonero kana kuti nemaonero ane chekuita nezvavakaudzwa naMwari. Mwari akati musadye muchero wepamuti uyu nekuti nemusi wamuchadya muchafa. Saka kwavari vaiti kana vachiona muti uyu vaiona death. Ndinechenjera mazuva nasi. But Satani paakauya akachinja maonero emudzimai uyu, haana kuzotanga kuona rufu zvekare. Bible rinoti when she saw that the fruit was good for food. Kureva kuti information yaunoreceive as a child of God inokupa maonero, ikokupa futi mafungiro, ikokupa futi maitiro. Ameno kana ndine vanhu vandiri kutaura navo pazuva nasi. Unozviziva here kuti zvauri kuita nhasi zvine chekuita neinformation yawakapiwa. Maonero aunoita ane chekuita neinformation yauinayo. Mafungiro aunoita ane chekuita neinformation yawakapiwa. Maitiro aunoita ane chekuita neinformation yawakapiwa. Let me tell you something. Do you know that people do not see or view the world as it is, but they view or see the world as they are? Vanhu havaone nyika sezvairi, but vanoona nyika sezvavari. Nechikudziro chekuti kana ukaona zviri negative munyika, inyaya ine chekuita nenegativity that is coming out of you. Ameno kana ndiri kudzidzisa mumwe munhu pazuva ranhasi. Ameno kana ndiri kudzidzisa mumwe munhu pazuva ranhasi. And the Bible shoko raMwari rinoti when she saw that the tree was good for food, muti waka
speak into your life. There are so many forms and sources of information out there, but I challenge you by the grace of God that your life may be governed by the word. When you are governed by the word, because if you are not careful, strange sources are not the person. And the worst thing chakaitwa kuna Satan akaziva kuti aimanguva akaenda kuna Adam direct aigona musando pasa zvaida. But listen to this, Satan paakapa Eve information akameka sure kuti information Eve ndiye achaiprocessa. Kana aiprocessa ichapa mafungiro, kana yapa mafungiro ichapa maitiro. Satan asiri akaenda kunobata mchero akaisa pamuromo wa Eve, but Eve ndiye akatora mchero eka akacha. She proceeded kuudza murume wake kuti ona mutuyo tine zvakazina kuti yataka udzwa naMwari. Pane shamwari yauya pano yandiudza kuti mutuyo unoita kuti ufanane naMwari, yandiudza kuti mutuyo inoita kuti ndizive zvakanaka. Chii chakaitika? Nekuti poison kana ikauya mumunhu one inogona kutanga kuimpactwa muna mumwe munhu. Be very careful kuti information yeupenyu hwako unoiwana kubva kuna. And unoona trick yakashandiswa naSatan pavhesa inofanira kuudza kuti akaziva kuti anofanira kuisa poison mumunhu waanogamuchira, waanotenda, ari padhuze naye uye anotaurawo muupenyu hwake. This is what the devil does. And nowadays poison is being packaged in clean containers. Iri poison but yakapackaged mucontainer iri clean. But you can't make the poison. Be very careful. Kumunhu ari padhuze newe. Ndine cheche repazvanashi. Now, chapter 3, verse number 6 of the book of Genesis. And when the woman saw that the tree was good for food, the Bible says, and that it was pleasant to the eyes. It was pleasant to the eyes. And a tree to be desired to make one wise. It was pleasant to the eyes. The Bible says, and she took of the fruit thereof. Akatora fruit. Any information that you receive will give you a view. Any information you know inokupa a view. Now, you have to take them in 2 Corinthians chapter number 4, verse number 4. There is something that I want us to get from that particular scripture. Go there, or please just write it down. 2 Corinthians chapter 4, verse number 4. The Bible says, in whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not. Now listen to this. The God of this world, Lucifer, has blinded the mind of them that believe it not. Now listen to this. These two objects, Maziso in the natural space. Maziso in this natural and physical world. But it is Maziso in the spiritual world. Now the Bible is saying, in whom the God of this world has blinded the minds of them that believe it not.
not the things of the Spirit, for they are foolishness unto him. And the things of the Spirit are spiritually discerned. Zinoonekwa nemaziso Emweya, but munhu asati agamuchira Jesu tichiparidza kudai anoona kuti no upenzi, this is foolishness. But unto you, when I minister this gospel, it brings about light, it brings about revelation, it brings about growth. Why? Because your eyes can see. Did change I pray that you may be able to function with your spiritual eyes. I pray that you may be able to see, not only in this natural space, but also in the spiritual space, because there are spiritual activities which take place in the realm of the spirit. So the devil is after to corrupt the minds of people. Even whenever I come to Jesus, because it is the spiritual world that governs the natural world. Now, Bible, Ephesians chapter number 1, verse 18. But I pray that your eyes of understanding may be enlightened. Paul asked kutaura maziso epanyama, akutaura maziso epamweya, akutaura maziso emundangariro dzenyu, that they may be enlightened, that they may be illumination, that they may be more spiritual light in the eyes of your understanding. Allow me to read from the New Living Translation. Because I pray that your hearts will be flooded with light, so that you may understand the confident hope he has given to those he has called. Listen to me, my brothers and sisters. Things are not well for almost everyone. But I believe that when your eyes of understanding are enlightened, you will be able to see the hope. There is hope to those who are called. There is hope to those who are called. Can I preach like I'm feeling it? There is hope to those who are called. That's why the Bible says, Christ in me, the hope of glory. There are times there are times you take one step, 4 steps, but when your eyes are enlightened, you will be able to see the hope. Looking unto Jesus, looking unto Jesus. In other words, looking unto Jesus, the author and the finisher of my faith. Lift up your hands in the air and shout amen. Wow. Let me read it from another version. The Message Bible. I pray that the light of God will illuminate the eyes of your imagination. And in the church, my eyes of imagination. But even when you pray, even when you are in the house of God, you have eyes to imagine.
flooded with light. I cannot go when I go and in the church of Maziso. Those are what you get type in a tent. We put it another Burara. Asatara and meditate and I'm not tying out. We get type in a tent. They put the best around the Takapena Basha. I'm not Takaku meditate and Emweya in Iowa. It's a Pano Mukamasheba. I'm not Pano meditate about the future. I'm not Pano meditate about the vision or the dream that God has given to them. Why? Because the enemy is fighting to blind the eyes of the believer. But Paul is saying to the Ephesians, I pray that your eyes of your imagination may be flooded with light until you experience the full revelation. Listen to me, brothers and sisters. When your eyes are opened, you will experience. When your eyes are opened, the next thing that happens is an experience. Don't about Maziso apita. Matthew chapter 17. Mount of Transfiguration. Akaona wakomana wangasatambona. Akazira kutuyo ndiye Elijah. Akazira kutuyo ndi Moses. Akaona chiso cha Yesu chichipenya. Embe zake zichita white. But ndi Yesu wanochita naye. Ndi Yesu wanokana naye. Ndi Yesu wanofamba naye. But Maziso akapaka furika. Akaona another experience. I pray even when we worship, I sing I am dead and I must be but in I experience the revelation of your calling. What can I do in a life? Those are about that chicken. Could you chimate? Each your child that I may experience the revelation of his calling. In the church in us. You know what I'm saying in us. Put it in my version, Passion Translation. I pray that you will continually experience the immeasurable greatness of God's power. And in the church of us, I pray that you may have illumination. I pray that you may have more spiritual light. In the church of us, Paul put it up and chapter 2, chapter 11, 2 Corinthians chapter 11, verse number 2. Not watch it, I am jealous of you. Akitabra pacheche wa Korindia. Anotime kuchondoje kucha. Nakaita kuti mudiwe ne murume mwechete. Andinakura kuti mudiwe ne varume vakawanda. Because murume mwechete achakupa information yake. Anaenda pambera anoti. I pray that I may present to you as a just virgin to Christ. But I fear lest the enemies, as the serpent beguiled Eve through his subtlety, so your minds should be corrupted from the simplicity that is in Jesus Christ. I'm about to preach and we close. So Paul is saying, since Eve in a Satan, one corrupt your mind. The devil is after that you may doubt his word and deny the truth of the word. So the biggest question that arises is, how do I operate with spiritual eyes? Do you know what I say? 2 Timothy chapter 3 verse 15. And that from a child thou hast known the Holy Scriptures, which are able to make you wise unto salvation through faith which is in Jesus Christ. I'm about to preach and we close. He says, from a child, wakazima shokoramare, rakakupa
uchenjere. Andinonamata pazona nasha. Ureke kuva mutenda asina uchenjere. Ureke kuva mutenda asina uchenjere. Ignorance is not your portion. Can I have people to preach to now? I say ignorance is not your portion. Nekutikana ukashaya zivo. Wakanganwa refesi yote. Ulana wangu kana vandu wangu. Ulaparala. Kwetene msanamata. Ulaparala. Kwetene msazanya. Ulaparala. Nekushaiwa zivo. Asi zivo ya tilitaura pano. Asi zivo ya kupakuna mmurume. Izivo ya shokolangana. Ando paritene bachecha Jesu. I pray that the gospel of Christ may bring about a revelation for elevation. Lift up your hands in the air and shout amen. Patri kubuda musafishino. Pananga chuna na mangwana rake. Kuita sena kuma. But may you get a revelation for another dimension. May you receive a revelation for that you may be able to see through the spiritual eye. So the gospel of Christ is going to bring about in your life revelation. Revelation. Uncovering of the mystery. Can I tell you something? Through the scripture. Through the scripture. That's why the Bible says that we were redeemed through the blood of the Lamb. Let me explain something and then we close. The Bible says when you look at the word redemption, in Greek it is the word exagorazo. Out of Zagorazo is not a market. So in other words, you were like a person at a marketplace, and Christ came and paid the price. Which belong to that kingdom, but you are belonging to the kingdom of God. I pray for you today that you may receive a revelation. It's a victorious life in Christ. Naramba kuturana na upendo wa kukundikana. Naramba kuturana na upendo wa kukara uchichema. Naramba kuturana na upendo wa kukara uchikweleta. There is a revelation for elevation. Can I take it faith? The Bible says the word of God will give you foresight. And in the church of the Passonas, for you through the revelation of the word that you may receive foresight. The word of God will give you insights. But when the word of God comes, God will be insight, God will be new perception, God will be new elevation, God will be the transformation of the word. Can I tell you something? Anytime you come in contact with the word of God, your eyes are being opened into the revelation of who Christ is. Anytime you come in contact with the word of God, anytime you come in contact with the word of God, your life is being opened to another world. Do not allow your mind to be blinded. 2 Kings chapter number
number 6. Kunyanya ilikoko ya Elisha. Akombwa na Benahadad nema soja ake. Paibirmoti Gehazi akabuda mba. Ndokuona ikona. They were surrounded by the armies and chariots of Syria. Can I preach like I'm feeling it, then we close? The BIBLE says, Gehazi achiona wakonga. Makomo yesa akakonga nema chariots. Anotokera kumuranda wa Elisha. Oh my Lord, we are perishing because we are surrounded. Elisha anobuda. Anoita one prayer. Anoita, oh Lord, open the eyes of the young men. It is your contact with the word. There is illumination. Number 2, you need to pray for your eyes to open. Listen to me, my brothers and sisters. I don't know who I'm preaching to, but whoever it is, I pray that your eyes may be opened. Opportunities, but I pray that your eyes may be opened. Can I preach like I'm feeling it? I pray in the name of Jesus. Anytime Paulo sangana na opportunity yako, hausikuzona sikiwa nayo. Nekuti Maziso yako, alikuvurika na service ya nasa. I pray that your eyes of your understanding may be opened. The Bible says, the bread is not to the wise, nor the battle to the strong, nor the rest to the swift, but time and chance happens to them all. That woman may God open your eyes so that you may see from the Spirit's perspective. Usaone ne kunyama na ukaona ne nyama, nyama inokupa kucha, asu ukaona ne mweya, mweya inokupa kutenda. Maiwendi ne chechele baswana nasa, petero tumesoate baka furika, anakuona macheri yote pa nyama, wakaona macheri yote pa mweya. I pray for you. Usaone disappointment ye pa nyama, uone ma-appointment ye pa mweya. Mesita na Jesu, mesita na Jesu, mesita na Jesu. Ndinema kuchechele nasa. Wali kuti Maziso ngafurika. Wali kuti andini kuramba ndakabatwa Maziso. Andine chechele basona nasa. Ndoda Maziso Emweya. Makangano ya Joana. Alipachitsuwa chepachimosha. Wakapisa Maziso ake nyama. Maifunga kuti nyama ndo anoona. Asunozo kwa Joana chinyora. Anoti nakaona. Maiwe changu. I pray for you today. Kubanasi chishinda mbele. Auone Maziso nyama chete. Asunoona newe. Nesita na Jesu. Ausatu wangu pale ngere. Panoti wanemeso. Asawa one. Nilikuchaka cheche ya uya kusebisha. Ilikutingipe meso. Jehovah nipe imeso. Ndikone kuona na mabwana lango. Jehovah nipe imeso. Ndioneshe upenyi wangu. Baba nipe imeso. Ndione na mabwana lango. Penye sai. Pukuta imakara zangu. Ndionesha kanaka. Andilikuona ne nyama. Ndikuti ndiliwe Emweya. Ndipe meso. Ndipe meso ndione. Ndoda Maziso Emweya. Ndoda Maziso Emweya. Apana vanikuti twende masora nasa. Ndoda Maziso Emweya. Nditende masora nasa. Ziso Emweya vakuzopiwa. Alisire kuona vanengi chete. Ziso Emweya vakuzopiwa. Alisire kungoshandisa kuona varoya. But ngalikuratidze victory yako. Ngalikuratidze zvauri muna Kristu. Ngalikuratidze zvauri muna Kristu. Ngalikuratidze kukunda kwa
Numbers chapter 22. Verse 31. The Bible says, then the Lord opened the eyes of Balaam. Makanganwere Balaam ari padongi. Achienda nevaranda vake. Zvinonzi Jehovha akatsama ndokutumira mutumwa akamira pamberi pedongi. Dongi rakatiza nzira rikapinda mumunda. Mutumwa akavharira chete kusvikira Balaam atanga kurova dongi kuti dongi ridzoke murodha. Andana yakashatarada ekanda vikavigada paimishokora mwari ukariverenga rinoja. Ipapo Balaam Jehovha akavhurwa maso ake akaona mutumwa. Haana kutanga kuona izvozvo chete, naJehovha akatanga avhura muromo wedongi. Ndovakatanga kutaura kuti uri kundiroverei, handisi muranda wako here iwewe. Hama dzangu ndati mwana anovhura muromo wedongi. Andalava yakashata maziso evanonamata akavharika. Andaramba ina ndiri kurarama chinamato chekuvharika maziso ndine chechere mazuva rasho. Andalava viviviyasha ndopaunozoona Balaam paakavhurwa maziso akatanga kuona mutumwa akamira mberi kwake. Ndinomira semuranda waJehovha kuti meso ako avhurwe urege kuona maproblems around you, but uone vari kukurwira around you. Uregere kuona machallenges around you, but uone maopportunities around you. Urege kuona kukura kwegomo, but uone kukura kwamwari wako pamusoro pegomo raukatarisana naro. I pray that your eyes may be opened in the name of Jesus. Let me close with this. Acts chapter 7. Stephen. Oh God, thank you for this word. Oh, spiritual eyes. Stephen, you know, for the verses and you will see something out of it. Acts chapter 7 from verse 55. But he, being full of the Holy Ghost, looked up steadfastly into heaven and saw the glory of God and Jesus standing on the right hand side of God. My way, are you ready to hear this? Are you ready to hear this? We are seated together with Christ. We are seated together with Christ. But Stephen Ega, Jesus akamira to right side. When your eyes are opened, you will see mysteries. But Stephen, I see the heavens opened. May the heavens open for you in the name of Jesus Christ. And he saw the Son of Man standing at the right hand side of God. Kazhinji kacho ukasaona haunzwe. Let me close with this. Kazhinji kacho ukasaona haunzwe. Waona zvakanaka kureva kuti unogona kuonerana pamwe chete naMwari. Dai paita jaya rinenge Joseph rinoti denga richitumira Gabriel kuna Mary, Joseph anenge achitorawo masteps ekuenda kuna Mary. Pari kuonekwa nedenga newewo ndo paunofambira ipapo. Dine chechi repaswaradas. I know kuti wakaisa masivi kwakawanda pano kuti uende kwakaonekwa naMwari. Ndokwanoda kuti uende ikoko. Kabada shalada. Now children shamisa kana Stephen Bible note. Then they cried with a loud voice
and they stopped their ears. Listen to this. When Stephen saw, they closed their ears. I want you to get this. A spiritual life. But Bible not akaona the glory of God. Stephen ana kunzwa kurwadza kwematombo. Hallelujah. The problem uri kunyanyorwadziwa nemazwi evanhu inyaya yekuti your eyes are closed. But ukaona what it means in the spirit, hauconcentrate ematombo avari kutema nawo, unoconcentrate nezvauri kuona. Ndadai Stephen akadzikisa meso ake akatanga kutaura kuti mungabva manditemawo neiro here. Musakanganwa kuti hembe dzake dzakaiswa patsoka dzaSaulo uye akazotendeuka akaita Paulo. Watinozoti Paulo, Saulo ndiye akatomira ipapo, Stephen achitemwa, hembe dzikaiswa patsoka. But Stephen haana kutaura pamusoro pevarume vari kumutema, aiconcentrate nezvaari kuona. That your eyes may be opened. Lastly, as we close, then we pray. Stephen ari pakati pekutemwa nematombo achiona the glory of God. Rivereke iBhayibheri rinoti, then he kneeled down. Stephen had time to pray. Achitemwa nematombo, he had time to kneel down. Panguva yauri kutemwa nemashoko, kneel down. Bible but do not lay this charge upon them. Stephen had time to forgive. Ari pakati pekutemwa nematombo. Katalida bahasa. When your eyes are illuminated, you know the best time to forgive. The very time that's the very time you are supposed to pray and forgive them. Problem yet Stephen saw the glory of God. He prayed and said, Lord, do not lay this charge upon them. Amen. I want to pray for you now. Your eyes are the light of your body. Zvikuonekwa nemaziso ako. Zvine information yazviri kuunza mauri. As you receive the word of God, you receive revelation, receive foresight, receive insight. Let us stand. Usavurwe maziso asiriwo. The eyes of their conscience were opened. Vakatanga kuziva zvavakanga vasingafanire kuziva, zvakanga zvisina benefit to their spiritual eyes, to their spiritual lives. I pray that your spiritual eyes may be opened. Lift up your hands. I want to pray for you. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, thank you for your servants. Thank you for this wonderful word. I pray that you may open their eyes. As Elisha prayed for his servant, I pray for your people that their eyes may be opened. Let their eyes of understanding be enlightened. Let their eyes
eyes of understanding receive more spiritual light. Let your word bring wisdom to salvation and understanding to the life of salvation. I pray even for our viewers on Facebook right now, in the name of Jesus, that their eyes may be enlightened. That their eyes may be enlightened. In the name of Jesus Christ. Amen and amen. Come on, give a hand to Jesus. Give a hand to Jesus. Give a hand to